Ndinoshanda kuAlpha. Makwira dare muchiti kudii? Dare samoni makakwira dare muchiti kudii? Right. Iri kumangara kuno. Ehe. Right. Ndakanzi ndinoda kukuuraya. Ndozvamwanyoza pasamoni ka? Ehe. Zvakwana izvozvo. Shamani. Baba vatanzi kuda kuvauraya. Pamusoro wedare. Baba vanofunga musoro wemande wakakwira court police. Hamuna kupindura. Havafanira kupindura, ngavataura zvavanoziva. Wakaenda kupolisi wakasungisa mukoma wangu da wakasvika court wakatongwa. Nyaya musi wemande iyoyo. Ndazoona sound rakauya manunzu. Nyaya itenesa na baba nyekuti waipinda kupinda munda medu ndi ofanita namo. Vachipega munda medu. Oh, Vaida vaida kuchinjana mashoko. Vaida kupega munda menyu? Eh. Mamunofanira Ofanita time. namo. Vanoita vanopega mugodhi? Aiwa, mastands. Alright. Vanzwa here baba? Aiwa, musati maenda mberi, toda kuti apindure baba. Tavabvunza kuti makanyoresa kuti chii, zvaka ndakanyoresa kuti vanoda kundiuraya. Ndizvo here, shamwari? Zvauri kutaura ndizvozvo, asi nyaya yakatongwa musi wemande court nyaya. Ava chavainga muno mudare rino vada kuziva chavari kuda kufira. Hanzi akandituka nekuda kundiuraya. Ehe. Chavari kuda kufira ndochavari kuda kuziva nhasi. Vaudze iwewe vari uri pamberi pedare kuti chandaida kukurayira ndichakati, chakati, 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 kuita kuti vazive. Sorry dad. Takachinjana mashoko mushure mekunge ndauya pa stand pamunda pangu pande ofanita namo. Nayo shamwari. Pakutanga wabvuma wani kuti yes, ndakavadaro. Handizvozvo. Ndakataura mashoko aya. Tikachinjana mashoko. Wachinja mashoko. Eh, na iwo. Yobva vati kudii? Iwo waitukawo tichitukana kusvika pabuda mashoko akadaro iwa. Saka zvakanaka. Abiya kwaziya kudai. Eh, takakumbira rugero kuenda. Ndati miyako yaziya kudai. Kuti udi. Aziya kudai miyako iyo. Atukana muchinjana mashoko. Uyu aziya kudai. Aiwa, inini wachiwandika bhono biya. Azondimira zvakanaka kuda kuti undiuraya. Wotokudii? Musi wedare. Tatakambokumbira rugero kuenda kupolisi, ikatongwa koti nyaya yacho iyi. Neyawa baba musi wemande iyoyi. Taitoto nyaya ita sei yapera nyaya. Ndati aziya kudai. Iwe wakakurwadziwa. Ndati aziya kudai. Kuti iwewe akarwadziwa auya kudai, iwe wauna kurwadziwa, wanga wagara kumba nokuti kuside kwako zvanga zviri right. Ava varwadziwa, vatya kufa, ndogona kungofa singazivi kuti ndafa sei. Rega anotaura pamberi pedare kuti ada kundiurayirei. Musi wedare. Ndanga siri kuvauraya, ndandakagumbwa nekuti waipinda mamunda mamwe andorima vachipega masenzi. Naye mukuru, munoita nezvei? Tiriwe masenzi kwaUfa. Alpha. Eh, manzwa zvaataura here mukomana? Ndiri kuzvinzwa. Aiti ndakanga ndakagumbuka, tikachinjana mazwi, ndakasitara mazwi ekuda kukuurayai. Haasi kuramba mazwi ekukuuraya, ari kubvuma. Imimi paakakudzai mazwi aya maiitei? Sei akazokudzai mazwi aya? Mazwi aya, ini ndakatomupindura ndikati pakapegewa baba wako wengu watoripo. Pakapegwa mai? Mastenzi imomo. Ininiwo nditori mushandi. Mushandi. Nditoteedzwa mai, nditori mushandi. Iwewe uya kupi? Kuofisi. Usataure kuti ini ndikutokutsvaga uda kutokuuraya. Kasi mamuri mufamba mavo ka? Ndiye ndisiri ikoko, ndinetenge nditori kuofisi. Aiwa, ndikuti inini mamainetserana maakazokupai mashoko, mamuri mufamba mavo here? Ndiye ndisiri kumba. Mamusiri mufamba mavo? Ndite ndiri kuofisi. Mamuri ko hamusi kunzwisisa nekuti zvaaipopota achiti muda kupega mumunda medu, imi mune nzvimbo yamuda kutora yemufamu mavo? Ipapo pakapegwa kudhara. Alright. Pakatopegwa, isi tikotera chingopa vanhu makapegwa kudhara. Makapegwa kudhara, alright. Titori washandi. Oh. Chama, iwewe pakapegwa zvitwa zvavava wakambouziva here kana unoziva? Musoro wedare. Hapana kupegwa pakutaura, pakutoita kutopinda patakangokura chibade tipedza, ndipo wakatanga kuya baba. Ndangati pamberi ivavo munhu atotoziva ngara madeni medu uyu ndiye wangati pamberi baba ivavo. Chandiri Wangonzwa here baba vachitaura vachiti ndiri mushandi? Iye watoti ndiri mushandi. Zvinzwa kuti vachiti ndiri mushandi, zvichireva kuti kambani yavo inonzi Alpha, ndizvo? Ndizvozvo. Izvozvo. Zvichireva kuti iwo kana waita dambudziko rokuti hausi kugutsikana kana kuti pamunda wako, munhu waunomira naye ndiAlpha. panapa hapasina statement futi kana kuti taregerana taregerana kana kubhadhara kutaura baba kuri kuregerera kwacho sematauriro ari kuita zvakamboitika aitamba nemwana wangu inini zvikaitika izvozvo mwana wangu ndakazoona atofa saka izvozvo zvinhu zvikundinetsa kuti munhu aitamba nemwana wangu wari kwamba vachiita izvi kwamambo manje kwamambo hakutakurwa muchinjikwa muchiona munhu achirovererwa inini ndinoenzanisa ndozvandiri inini ndosaka ndazosvika pakuti munodei mukomana uyu handigone kumudzinga munyika mangu nekuti nyaya yaita nhasi haidzingise munyika nekuti handakumuona akabata chinhu chandisingati munyika mangu handidi ndinogona kusanganisai kuti muwirirane munodei baba vangu inini sematauriro akaita kuti ada kundiuraya nekundiponda kumba kwangu anotondiripa murume uyu kuti ndakamubhuya chiiko kudarikwa chii anoripa chiiko right kana pasina baba chimboteererai mukomana uyu awanikwa ane mhosva nedare rino nokuti akataura munhu kuti ada kuuraya dare rino ndobva rachibvunza imimi vacho maida kuurayiwa muri kudei pamusoro peshoko romukomana uyu kuti ada kukuurayai imimi kuti agure uyu imimi madzishe ndii munototaura dai mamadaro madzishe ndii munotaura. Muromo wake iwo. Iwe kumbira regerero na baba. Aiwa, kugama. Sori wakubocha motiregererawo. Abvuma mhosva haachambouraya saka kuripisa wakaitwa nedare kutopfidza. Yapera kachiendai kumba. Ine zvapera kamdara. Eh, ava nyange wakaripisa havagone kuregerera. Siyai basa. Vanhu hamuone pane maissues aya. Wakatora basa ukarida stereki ukazvisa pamberi ndozviri kuita vakuru ava. Vari kungotarisa kuti mukomana uyu ndofanira kumuripisa kuti abvume ndoda kutora land yake. That is not it. Isusu tiri kudzidzisa nyaya idzi maitikiro azvinoita. Tiri kuti isusu regereranai. Imi mundarambai muri mubhutsu rebasa. Mwana akakutukai munodei akumbira ruregerero. Makatora bhutsu dzebasa moziti inini nokuti ah, izvozvo manje zvinoga kubuda mumamambo. Ini basa rangu ndinokuenzanisa. Ndoona kuti panobhadharwa zvakadii apa. Eh. Nomurovera pamuchinjiko yakandoita sei? Munodei? Murabatsirwa mambo. Muromo akachengetedze muromo. Achengetedze muromo. Achengetedze muromo. Ndosaka ndati munoda munodei? Ndafarira chinhu one. Mati ngaachengetedze pai? Iwo ndoda kumuripisa. Munodei? Aiwa ngaripe muromo wake iwowo. Eh, iwowo muromo munodei? Eh, ngaripe mombe mbiri. Alright, inini ndiri mambo ka kasi ndinotarisa kuti nyaya iyi zveshuwa pakuenda kukoti iwewe ka makatongwa kai muri panze remese eh, saka zviri kuita kuti nyaya yenyu ine faindi kai eh. ini ndiri kumisirawo faindi yake mukomana faindi yake ngaayawane mbudzi mbiri nokubhadhara dare ramakwira imimi munoona sei baba mombe mbiri ndabvisa ndaisa mbudzi mbiri Alright. Akatya ehe. Tazvinzwa. Mwana akumbira regerero. Ndati ndine mbudzi mbiri. Mari yamakwirisa dare anofanira kukubhadharai. Zvakanaka kaizvo. Enda unosaina mwana mwana. Koma. Zvakanaka kamda. Muromo wake uyo wataura wapera muromo wake. Pamusoro yedare. Eh. Ndinopa kutenda nekutonga kwamaitizvo. Mukomana ihanzvadzi yangu. Ngaachengetedza apa ndiri kuziziva zviri kuitika ikoko apa penyu apa ngapachengetedzwa mm. saitabuda ndaida kuti munzwe zvaitaura tichipindurana zvakanaka naka pavhidhiyo kuti taitotora zvaitaura zvese muzvinzwe ndabvuma ingoni baba tatoregera asi vatiri kuti atimataura vanenge vachiita eh, mukuru wangu nyaya inonzi displacement kubviswa panzvimbo ka pawakurira panozikanwa baba naamai vavo kuti ndopawapuwa apa zvakaoma usina compensation yakakwana saka inini ndinoda kuti mungotenda chiri kuti imimi mobva kumusha kai uyu ndopamusha pake ari kunzi ibva nhasi asina kuparongera zvisina kuti ari kuenda kupi ari kungonzi enda chete Izvozvo zvinofanirwa kuti zvigadziriswe. Saka ndati nyaya iyi inofanirwa kuitwa nemazvo. Ava vakomana havangosumuka chete, vanofanirwa kuraidzwa imwe purazi. Urbanization inouya but inokompensata vanhu. Ndozvandinoziva inini. Mumwe munhu haangofuma angomuyadhi mangu achi kana demo rinobuda. Saka tenderai zvakaitika nemwana akakusiyai muri mupenyu zvakaitika nemaemotions. Saka tamubhadharisa mbudzi ngani? Mbiri. Ndiri mambo ndofanirwa kuona kwatiri kuenda. Ndakarega kuona izvozvo ndakadzungaira. Iwe unobhadhara mbudzi mbiri musi wa 13. Next dare kana izvozvo iwe unofanirwa kubhadhara nekuti waziva wagara uchingoziva kuti uchava kumhosva. Misire 50 dollars 50 dollars pambudzi plus mari yedare. Ngaasiye abhadhara deposit. Baba mwoyo wavo uchena. Enda unobhadhara imwe mari mufana wangu. Aipapa handimire evha wagara ipapa sisi mafara nekutonga kwangu kutonga kwangu unoti budai panze munoisirwa mari mekokesha mukomana uyo aita se garai apo shamari ubhadhara imwe mari baba mirirai mari yenyu garai zvenyu kuvanhu mari inouya.